sei nhasi ndiri kuno kuKambuzuma section 3 dakanzvoraita kuti ndinge ndiri kuno inhau yekuti takati tida kuita follow up yagogo vedu vekuKambuzuma section 1 vaivai vanhu vakati ndanobvunza kuti mafees avo vana vavo imari, vamwe vakati renti imari zvakare, asi nekuda kwezvaiitika zuro zvakasiyana siyana takazokonectwa namufundisi vanhu ivo vanenge vachibata chirongwa ichi chekupa vana gogo chikafu nekubatsira kunoti mafees abhadharwa here, vana gogo vala here. Vakati aiwa ndiri kuno kusection 3 ndikati aiwa bhudhi ndokumbirawo kuti indoti bhudhi mufundisi zvese ikoko ndokumbira kuuya kuzoita sei kuona kuti chirongwa chenyu munenge muchichifambisa sei, asi inini sezvo ndisinganyatsi kuziva kuti zvinenge zvichinyatsa kufamba sei maprocedure ende kuti ndiani ari kuvabatsira ini handizokwanisi kutaura izvozvo. Saka ndosaka ndauya mufundisi mongoti tituruturu muchitiudza kuti zvinenge zvichifamba sei programu yenyu uye makaitanga rini, munenge panonyatsa kuti pane maprotocols here kana kuti zvinenge zvinyatsoitika. Ndinokutendai zvakanyanyisa. Ndoitwa mufundisi Chabuka ndogara musection 1. Tine programu yatinoita yekupa vana gogo vedu nanasekuru chikafu. Takazvitanga last year pakatanga COVID. Saka last year but 1. Last year was takazopa neChristmas. Saka takatanga last year. Saka tine vana gogo vakusvika almost kuma 450 vatapa mahamba edu nehupfu 10 kg. Group redu rine vana zvizvarwa zvemuno muKambuzuma inonzi Team Kambuzuma Diaspora. Zvizvarwa zvemuno but zviri kunze. Takaita team up kati ngatibatsirei kwatakabva kwatakakurira kuno vanhu vokuno kuKambuzuma kwatakazvarirwa. Tikati hatingashayiwe chatinoitawo kwedu kwatakabva kuKambuzuma kana kuti kwatinogara. Saka tine chirongwa ichi chekupa nagogo nanasekuru. Vamwe vakasiyiwa havana vanochengeta vana vadiki, vamwe vanobhadhara maschool fees achangokwira. Izvozvi ndine chirongwa chandinoitawo futi nemumwe ari muTeam Diaspora yatinobhadharira maschool fees. But mukatarisa izvozvi pakatoitwa increment yemaschool fees yaya pachikoro chatinotageta chinonzi Rukudzo. Vaimbobhadhara ma1050 nezvo vakaenda pa2500 paterm. Saka yatakatobhadhara tokutonzi taitop up zvoreva kuti vana vese vatakabhadharira vakaenda kutodzokera kuna partner yedu kuti pakudiwa matop up. Saka ndo zvatinoita ghost tichibatsira vana gogo ava kuti vasaite stress, maBP asakwire, vasanetsikana kuti todyei nhasi. Saka Team Kambuzuma inotungamirwa nevariko. Namwe ndisingada hangu kutaura mazita acho nekuti vamwe vacho havadi kuti mazita avo abude pachena. Vanoda kuramba vachingoita zvakanaka but vasingazivikanwe mazita avo. Kuti kune vamwe vanozoti kana taita vanenge vakuvateera nemafoni call mongoza zvinoita vanhu havadi chakanaka. Mumwe anenge akushora zvakazoti vauda kukanganisa group. Saka vakati hatidi zvekufonerwa, tinokona kuti vazive mimi mufundisi. Saka muchiona chimbotora video, mukomana anga achitora video tichiita zvakadai. Saka nhasi tatobva kunopa section 5 and 6. Saka tapanapa pa 3 and 4. Then toatazoenda kunopa ku 1 and 2 tovatapedza. Ndo zvamunoita. Saka izvi chirongwa chenyu munochiita kangani pamonth? Tunoita once a month. Taimboita twice, tichitanga taita twice. But nekuzoyo kuona kuti ivo vari kunze vachonawo vamwe vacho vakambo nekuda kweCovid yakazombonetsa vasisaendawo kumabasa. Tikati ngatimboitawo once a month kuti vamwe vacho vanenge kutosacrifice kuti vawanikwe vachipinda pachirongwa ichi. Chinozvitenda chirega inini timboona kuti mune muchiita sei vari kudiaspora wati vari kusapota nevamwewo pamwe Team Kambuzuma isingasei. I didn't know kuti kune vana Team Kambuzuma team chichi but ndokutanga kuzviona kuti vanenge vari vakakurira kuKambuzuma vakagara pasi vakati isusu hatingaregi vana gogo vachitambura. Asi ndaona Team Glenview muri kuona zviri kuitika panapa. Mufundisi enderai mberi nechirongwa ndine chingoona ndiri panapa.
tinotenda. Saka vana gogo nanasekuru regai tichiita sezvo mauya nguva yati rebei nekuda kwekukanganisika pakuwirirana panguva ngaindisvike patinonamata nekuti zvese tinotungamidza Mwari pamberi kuti vanhu vawanikwe vachiita zvakadai kuti Mwari akapinda mavari kuti vakwanise kuita zvakadai. Hakuna vanosundwa vasingasundwi naMwari vanoita zvakadai. Mumwe angangoti adaenda chengeta vekwangu ndochengeta mhuri yakakura hama dzangu dzakawanda, but kunoku tine vanotaiwa tinobatsira vatinobatsira iva ndo vatinenge timbobatsira tichienda chibatsira zvinei kuti haisi hama yangu haisi chiba ndana gogo vedu nekuti takazvarwa kuno. Baba muzita raJesu makatendeka ndinodzorera mberi zvakare ndadzoka muranda wenyu pamberi pezita renyu. Ndiri kuno kusection 3 and 4 Mwari kwanda kutaura nyasha dzenyu dzinoshamisa. Taurai vana gogo avo vamakasumudza team diaspora Kambuzuma vanopota vachitumira zvikafu Baba kuti tipe vana gogo ava vawane chekudya. Vakasirwa nherera, vamakasirwa vana baba nana mai vakashayika, vamwe vana mai nana baba vana vavo vakatiza vakasira na sekuru nana gogo vazukuru ndo vari kuchengeta hakuna kuvabatsira. Saka makapindira Mwari mukasumudza team diaspora Kambuzuma. Mbiri yose tinoidzorera kwamuri chitungamirirai paurongwa uhu. Vana gogo nana sekuru vaMwari muno havasi kunzwa zvakanaka. Mwari vaporesei, vape utano hwakanaka, vawedzerei mazuva akawanda ekurarama. Ndinodzorera mberi kwamuri Mwari muzita raJesu akatendeka. Amen. Nhasi mundiregerere mama hapa havasi kunzwa zvakanaka, saka nhasi ndiri kuita ndega. Amen. Chatanga na Diana Chirimanzi. Koko Diana. Karen kwa Diana Chirimanzi. Karen ndonoeba. Isaac Jotona sekuru. Ndozva muri kuitirwa netimu Kambuzuma diaspora. Vamunenge muchidya muchivanamatirawo vana ava vachengetwe naMwari. Gogo Christine Damu. Gogo Happiness Chakavarika. Munotya muchitinamatirawo gogo Mwari varambe vachiropafadza. Gogo Esnak Piri. Kuzwai Mwari. Gogo takanzwa kuti sekuru vakashayika norombo wakanyanyisa. Gogo Emia Makotsa. Ishoni Mambo. Sekuru atiti baba sekunzwa mosha. Vana ndakanzwa kuti sekuru vari kunzwei. Akafa marata.
Amen. Saka nguva ino ndinosira hangu kana pane vakasununguka vachida kutenda vaya makasununguka ino vada kutenda vanenge vachida kutenda tendai henyu karai tinotenda vatungamiriri vechirongwa ichi tichitenda kune vana vari kunze kwenyika vakafemerwa naye nyadenga akavasimudza kuenda kunze kwenyika kure nenyika yavo kuti vagotifungawo kuno isu chembere kuti tione kurarama nekutambudzika koko kwatinoita. Vazhinji tiri shirikadzi hatisina varume, tine vazukuru vatinochengeta vakasiyiwa nevabereki vavo. Tinongozvikudza kuti Mwari aramba achingovataririra, nevari kuzvitungamirira Mwari ngaaramba achikuropafadzai akuwedzere mazuva ekuti tirambe tichirarama. Amen. Pane vamwe uyai pfekai maski yenyu kuti vasumudzai nyika taurai. Toda kutenda, tinotenda zvakanyanya nezviri kuitwa nevana ava. Mwari vakafemera vakatipa vana vanotichengeta, taifunga kuti takarasikirwa. Ini ndinoda kutenda, ndinoda kutenda mufundisi ramba wakadaro mwanangu. Mwari vakapinda pauri, dai wanga uri munhu ane tsiye asina tsiye nyoro, ingadai zvese tisingazviona. Amen. Tinotenda pane vamwe kudai dzinoneseka pfekai maski sepa. Ndinoti Mwari ngaakudzwe akukomborere imi munotungamirirwa naiye Ishe, nokuti dai papasina imi munotungamirirwa naiye Ishe tingadai tisina chatinowana. Chokutanga tinonyanya kutungamidza imi vacho munotungamirirwa nacho, ndimo tinonyanya kutenda. Mwari ngaakudzwe. God bless you. Tinotenda zvakanyanyisa nemufundisi Chaboka wekuno Kambuzuma neshema TV yatitsikawo zuva ranhasi. Tonzwa kufara kuti Mwari vatisanganisa nesu veteam diaspora. Saka panguva ino tisade kupedza nguva yakareba nekuti uyafanoshana sekuru vari kunzwei dzimbira nemiri kunyanya makumbo. Alright, asikuru. Alright. Vashungurudza zvine zvinyaya yemapiritsi ndovari kunetsa mapiritsi vawana mapiritsi akakwana. Alright, vakabatwa chii vakaenda here kwadokta? Kwadokta asati vaine mari dzari dzekuenda kwadokta ndizvisveko. Saka mapiritsi aya vakanyorwa nani? Pane vanyorwa kufamasi pepa tinatichakunga. Okay. Alright, it's okay. Panguva inoi ndinongonzwa kuda kutenda zvakanyanyisa. Tosanganiswa zvakare mwedzi paunenge wapera takupawo vamwe. Please kune vamwe vanga vakunetsa kunana section 5 kuti tanzwa kuti kuri kupiwa hatidzokorore vamwe vasati vawana. Tikambopawo vamwe toenda tichingopawo, kana takuzodzokorora tinenge tangoya tichingodaro. Vamwe vanozoti kutontanzwa kuti kuri kupiwa, mumwe anongonzwa guwa rinofamba. Saka mukaonawo next month ndakupa vamwe musaore moyo nagogo nendichazokudzokorora zvakare. Unoziva kuti tichapiwa bedzi. Ichokwadi. Hatingamboiti shanje yekuti isu tapiwa toti ngatidzokorora kuine vamwe vasina kupiwawo. Pauyawo zvakawanda mwedzi wacho tinokudzokororai. Kuuya kwazvo ndokunoita kuti tione kuti tinozvifambisa sei. Mwari vakomborera vakuitire zvakanaka. Ndinokubvunza kuti kana zvikauya usipo uine mumwe wako sezvatakaita namai mhiri havanditorerere vakandiroa. Hatichaiti izvozvo gogo nekuti last time patakazviita ku5 pana akatora
hazvina kunosvika kuna gogo vacho. Saka pandakazoenda sangana nagogo vaya tikati gogo pasuru dzedu dzakasvika napasuru dzipi handina chandakaona. Saka pandakaedza kuexplaina isusu savafundisa uzvindaoneta hashaka kumunhu kuti wakatora zvinhu zvagogo wakadii tinongoti ndozvaaita sei ndozvaaita. Kana ari muzukuru anogona kuuya achikumirirani sezvaakudhipenda but kazhinji tenge tichida imwe chikuru kuti vaone kuti zviri kuenda kuvaridzi vazvo. Ndo zvinoitika kazhinji kuti zvinoda kuonekwa kuti zviri kuenda kuvaridzi vazvo. Mwari vakuitire zvakanaka. Regai mukomana taurai. Sorry, inga pane pendisina kunyatsoisa pa project yapo. Project zvakasita koma projects sekuru lese ibibi munogona kuti muine maprojects ekurima nokurima matomatoes nekuchengeta huku mune zvamuri kuita zvekutengesa kana munonama mapoto izvozvo ndio kuspecial kwangu ikoko chaiko ndoenda kuuya kwenyu mikumba tichauipa napo but ndine mune makundiudza kuti munoitira mararere kana munoitira kumusha kana kuri kumusha tinosvika zvakare because munoita project yechii? Izvi zvinhu ndakamboita zvangu zvehu but maidi capital maidi ndopanga pasina. Indirani lese kana utori neproject yacho iyoyo ndo pandinouya tichitaridza vanhu kuti sekuru vari kuchengeta huku munokwanisa kutenga huku kubva kuna sekuru vanhu vouya vachitenga huku dzenyu marketing ndaita zvangu zvekumboodhamba chaizvezvi mabhira aya zitengesa zvako wakagara iti kuti uwanewo mari yekuti tenga mapiritsi sezvo unenge usina. I think mune makuzotaura namufundisi vochizondiudza kana pane madevelopments anenge aitika kana pane vataka kumaketerwa kana kuti ndiuye chitaridza kuti ndo zvavari kuita nasekuru vaya vamakamboona chibatsirwa vane project yakati vatengerewo huku dzavo ikoko ndo kudepartment kwangu fundisi vanondiudza zvakare. Ndofunga vangoitawo rombo rakanaka nekuti veshema TV vanoonekwa nevanhu vakawanda. Saka muri kupawo chichemo chemapiritsi chechi vamwe vanenge vabatwawo vachiona vhidhiyo iyoyi kana kuti vachiona paTV iyoyi ndichadawo kutengerana sekuru mapiritsi vari kunetsekana nekuti taida kumboita urongwa hwemapiritsi but takazoona kuti ndakatomboita list yanagogo because pane mapiritsi andaiudzwa ari kunetsa maimbopiwa mahara handiti nezvimakutenga handiti ana BP ana shuga ana makumbo aya taipiwa mahara BP yacho but iye zvinezvi hatichambapiwi ukaenda ivo vanokuudza kuti pano hatina endai kufamasi wonyora izvozvo vakuenda kundobva kutsvaga mari yekuenda kundobhadhara. Kare vaiti ukaenda usvika uchekwa BP wondichienda ipapa pahwindo mundopiwa mapiritsi enyu topiwa mapiritsi iwa iye zvino hakusisina kana usina mari yacho hapana kuti unoenda kumapiritsi. Mwari vakatendeka gogo vaonzove TV shama muonekwe muchipa zvichemo zvenyu. Ndava isusu tinongomburitsa patimu Kamuzuma diaspora ndokanongoti inozobudawo vhidhiyo iyi pagrupu rekamuzuma rine mhuri dzose dzemukamuzuma nevamwe vanogarawo muno mari mugrupu iroro. Saka tine grupu rekamuzuma yese saka ndopatinoburitsa mavhidhiyo edu but ava manje vanoonekwawo nevamwe vasiri vemukamuzuma vakangosiyana siyana. Saka vanogona kungonzwa kuti ndoda unobatsirana gogo vatakaona vachibuda votokontakta tauraiwo namufundisi tigone kubatsirana gogo vaya pamapiritsi anoita mari toita kumhanya neava kana zvabudirirawo mukanamata Mwari vanoita kuti zviitike nekuti pana Mwari hapana chinoramba. Handichadi kupedzerai nguva. Mwari vakukomborerei vakuitirei zvakanaka nekuti ndiri kumbomhanya neprogramu iyi ndoda kunopedzesa kusection 1 and 2 plus pane zvandoda kuinoita futi neveshama TV. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakukomborerei. Jose, can you take a photo?